Silas meni kuti chokwadi handisi munhu akapusa zvekudaro handingataura hangu zvandiri zvakanyanya but ukazoona ini ndanongedzera munhu kuti andipenge mudhara kuti ndingazongotanga kutaura hamana zvanyanya zvadai so zvandakuita zvezvo hamana lazi taura chokwadi wangamunzwa chinetsa nemunhu tautaure handabasa nemunhu ini unoziva ndiri kufara chete ndinofarira munhu wese but let me be honest hanzi dai ndiri kuda ndikakuudza kuti izvozvo lazi ndane information yese kubva musi wakapfumwa peji reariya nenhamba dzakashandiswa nezita remunhu akarejistwa peji reariya zvese ndinazvo kubva nefoni yacho yaishandiswa neiri kushandiswa izvozvi ndanazvo nemaserial number. Romeo, wait. I know kuti zvese unazvo handitika like what you are saying ndorutano wati zvese wanazvo but chatinoda manje Romeo pana instead yekuti tipote tichitenderera titaiwa ndinazvo bozi vanhu vanoda umbowo vobva vaziva kuti ndinhingi sofa nderaningi sofa ringati bozi isusu hatititenderere munyaya tichida kuti Romeo obva ngotaura kanzi sofa obva ti sofa nderaningi obva ngotaura nyaya yako. Good. Aiyo nyaya yanga iri separate inyaya zvepeji zvegosi izvi ndichazvikanda ndoda kuti zvitisasika zvese but ndandakamirira mukazvitarisa for the past 2 days I was waiting kuti vabhashe zvavanosita mazuva ese ndochinyatsoenda mberi nezvinhu zvangu ndabva ndauta kuti no okay pamwe vakuru ini ndorespekta munhu unoziva kuti zvakaoma kunyadzisa vanhu unogona kunyadzisa munhu but mangwana tinofanira vanhu ivavo vanisiwa kunyebera ndatomboda kwaendera kuinbox ene chiri fana wacho ndine namba dzavo but ndazongoti ayo ngainimbomira ndichazovaudza kuti aiwa boys vatambe zvakanaka hazviti ndwaro maona manje but zvinozobuda zvakanaka lazi ndine information yacho yese handisanga munhu asiriye ndinazo zvese zvokuti ndinongozviti mubvumu kana musi wandichazvisasika pafacebook apa ndinongokanda zvese neinformation yayo ndinazo zvese. Tati kuda kwauri Romeo hati titenderere munyaya tikuda ma11 pana ma11 ndinawozve handipenge baba hatina kuti unopenga Romeo gasa hatina kuti unopenga haupenge but isu tiri kuda ma11 pano zvokuti sofa wochazomakanda komwe musi ndichamakanda mina ndikumakanda ndichamakanda because vanhu vachati unonyepa kaRomeo because vanhu chinoda vanhu vedu kumusha kwedu vanoda kuti mukataura nyaya dzenza mune mataura pasocial media vamwe vati vanhu oi ma11 ayo because mukatange mukutendera vanotanga kuti Romeo hapana zvaari kutaura ndiri muprocess yacho ndandangoti tangu vanhu vatanga vambopopota stereki vapedzi but unoziva kuti chipaita nyaya 2 apa lazi pafeya chaipo ka chimwe chazondibata ka chii chekuti handina kuda kuzoya nchita kunge ndoda vanhu ava ndazofunga kuenda pane imwe engo yamusire kuona iyoyo ka iri kutondibata ende ndichaitaura kusvika amen kana misina kugadziswa nyaya iyoyo vanhu kana vakatotuka ngavatuke but pafeya ka life yakuraramiswa mudhara iyoyo ka boys ka kana mukataura kuti whatever zvichataura vanhu ndoda kuti mangwana kana zvikazoshata vanhu vese vachatora mascreenshot vachati Romeo akambozvitaura izvo ndoitira mangwana that's why ndichitaura chokwadi life kuraramiswa mudhara netimu rinomanaja band boys ka tisaite utsinye kuadvantage yemunhu mudhara ari kuraramiswa life yakaita sebaba Alec Macheso unoziva kuti zvazvinoita handidi kutaura zvakawanda for now ndosandaida bit by bit panyaya iyi kuti vanhu ivava ngavarespekte zvinhu zviri kuitika izvi ngavarespekte munhu uyu because munhu akashanda ega uyu haana kumboshandirwa nevanhu ivava kuti asvike pari saka vanhu havazozvinzwisisi munhu uyu akashanda munhu anenge achiridza murikuona imusic yake but kana iye achiwana less than half ka ndikakuudza kuti izvozvi kune mupromota nhasi atondifonera akataura kuti mbona wangu nyaya wataura ihombe ende zveshuwa hanzi nemapromota like atanga kuona taura kuti ndakanetseka ndichiswa deposit mune imwe account isinei nevanhu ivavo ndobva ndazoiswa mari balance mune imwe account zvakandinetsa mari dzemudhara yaka dzaari kupuwa less than half ende what they did vakomana vaya vakabloka munhu wese vese vanhu vanga vari padhuze namudhara vanotogona kutaura namudhara havachakwanisa kusvika pamukuru
because vanoti by all means kuti vanga varipo pasai bude dzimwe nyaya kana kuti munhu ahaya mari promoter mudhara anenge akatsomwa zvekuti hataure nemunhu iyeye muri kuona ma saka Romeo so wait Gasa wait saka what you are saying is management yamudhara mudhara ari kubirwa mari zvingaite kwete kuti zvinorwadza zvokuti mushowa handisanda kuda kutaura hangu zvepamberi but boys ka kutsinya ufanira kusvika palevel iroro besides tinogona kunge tambovhiringana taitana zvimwe zvinhu ndokwazonyanyondorwadza mwoyo wangu because mukutsvaga zvona achitsvaga kana ndazobata zvimwe zvinhu zvandirwadza mwoyo wangu kuti omana wana neutsinye usvika apa ona vanhu vanoba kuba unokuziva omana ka musadaro omana kuti munhu anogona kuhaiwa 10,000 achadya 10,000 munhu anopiwa 3,000 kana 4,000 but Romeo Romeo ini chanda kuziya chinhu wani ina ndinoda kutora masides kuti ndikusaidi kwako kana ndikusaidi kwamudhara ina I want to be neutral right chandida kuziya Romeo ndechekuti nyaya dzese idzi dziri kuitika idzi uri kubva wadziziya uri wani ndiri wani mudhara paka mukabvunza vanhu mukati vanhu simuka izvo zvatanga kutaura nyaya idzika zvandatotaura so dziyabhondora zvakawanda that's why dziyabhondora zvakawanda that's why vamwe vanhu vati vakuru vatondifonera nhasi ka vatotaura kuti zvaitotinetsawo kuti sei munhu ari kushaya nomuudza ndikati zvakaoma uri kunzwa pane vanhu vatondibata nhasi vanhu vakuru chaivo vakati nyaya yanga ichitotirwadzawo unonzwa but ndati aiwa ndovatondipa simba ndakati aga nditoitaura because paari kubirwa ka zvangofanana ndiri kubirwa mangwana munozanga kuti vaimbi marombe hana chakaita but munhu aitirwa utsinye but Romeo uri kuona chiwanda baba Gasa mukwana zvinoitika mukoma Romeo ndezvekuti yes of course mukutaura nyaya dzenyu but hatidi kuti zviperere mukutaura isinofanira kuti vanhu tuwane maV11 tinyatsogutsikana kuti aiwa Romeo zvaari kutaura zvaanga achitaura zvikati mangwana kana kuti after 1 week aitaura chokwadi ngatikandirowo maV11 maV11 makanda ende handisi kuzoregera ndakatoti ndoda makanda because ndaunyadzisa vanhu ivava vari kuita huniwo ende the same people vari kuita izvozvo inzwalazi vanhu vari kuita zvese izvi magosi izvi the same people vari kuita huniwo hwekubira mukuru ona saka ndakatoziva kuti vanhu ava ndakambovapaoni muri kudhistroya mukuru zvamuri kuita izvi sei zvamuri kuita because muri kudhistroya legacy ihombe zvamuri kuita zvakadhakwa izvi because hatifani manaka panotaurwa macheso isati tauri mudhara ndakuudzai chokwadi panotaurwa mudhara macheso